kuti mhinduro yashe inononoka, mhinduro yashe inononoka nokwa masenzi atakambomanzwa naye kuti munhu chinhu kunamatira switi kazi kufamba sezvaunotarisira uendawo kune vamwe ubva kuti aiwa don't worry mhinduro yashe inononoka, which I chose to differ. Chandakadiscover ndechekuti vanhu vanogona kunonoka kuziva kuti ishe vanopindura sei kana kuti ndatopindurwa ipapapa nemamiro azvo, nekuda kwekuti Mwari haapindure sezvatinoda, Mwari anopindura sezvaanoda. Nekuda kwekuti iye unoziva ramangwana asi vanhu vanofunga ramangwana. He knows about tomorrow, but we only think about tomorrow. We plan and think about tomorrow, but Mwari manje he actually knows kuti mangwana rakamira sei. So kana achikupindura pamwe pacho anokupindura zvine chekuita namangwana zvinoita sekunge iproblem kuna nhasi. Saka tikonguva unogona kuora mwoyo wotobackslide woregera kunamata uchiti zvandakanamatira zvacho zviri kutoenda the opposite way. Gamba Mwari dzimwe uchitoziva kuti this opposite way is the right way yekuti zvinhu zviite zvakanaka. Saka mukadzi anonzi Ruth wakabva kuMoab ndokubva auya kuBethlehem. Auya kuBethlehem chakatanga kuitika mumunda awana an opportunity kuti agone kuroorwawo. Kune the first kinsman redeemer wandaverenga ati iye akaramba ndokubva abvisa shangu as a tradition, as custom, as a sign kuvanhu kuti andigone kumuroora, ndokubva ataura chikonzero chekuti because by doing so I will endanger my estate. Ari kutaura pamusoro penhaka nokuti vane history pamusoro paRuth. Ari kuMoab anga akaroorwa naMalon for 10 years anobvira aita mwana. Saka pfungwa ndeyekuti ndikamutora patinozoda kusira vana vedu nhaka uyo haagone kuva nemwana nokuti ane record ye10 years asina mwana. Saka ndinenge ndatozviomesera panhaka yangu. Saka ane chikonzero chiri tangible according to his own research. Chakachallenjwa chikonzero ichocho naBoaz nokuti Boaz akatozotora Ruth. At the end of the story ndobva vazova futi nemwana. But murume uyu ari kushanda nekaperiod ke10 years record kaari kuti pa10 years dzaakagara nemurume asina kubvira aita mwana ndikatomutora ndinenge ndatoriska, saka hazviite kuti ndimutore. Saka panapa chekutanga kuitika mulife yaRuth ari kuBethlehem abva kuMoab kusina Mwari kwainamatwa zvifananidzo, auya kuBethlehem kuna Mwari ane nyasha. Chatanga kuitika ari mugarden kurambwa nemunhu waaifungidzira angatotiwo pamwe zvatoitawo ndakutoonekwawo muno mumunda munobva ati aiwa handigoni kukuroora ndine zvikonzero zvandinazvo, ende zvikonzero zvacho zviri beyond control yake nokuti patenezi anga asina mwana aitomudawo but haana kubvira ava nemwana. Saka chikonzero chataurwa ichi haagone kuchipikisa nokuti chiri chiri tangible, but ndinofara kuti nyangwe pana asiri kumuda pakawanikwa anomuda. Ende asiri kumuda handina kunzwa zita rake, ndakunzwa kuti munhu angarowo mumunda anzitorawo, but akamuda ndine zita rake anonzi Boaz and is the one who owns the field. Saka dzimwe nguva akarambawo nemunhu asina chinhu ndokubva azowanikwawo nemunhu ane tuntu twake nokuti vanhu vanga vari mumunda maBoaz. Pamutsano wakapiwa mukana ndokubva watotsika Boaz ndokubva ataiwa ini ndinomuda. Saka pandoda kutsanangura nezvapo ndepekuti icho chikamu chekuti wakambofirwawo kuvaashirikadzi pane opportunity kuroorwa posumuka munhu anotaura zvikonzero zvokuti wegonetsoro kuti zvandanga ndatiwo Mwari vandinzwa sezvo zvaakudaro. But there was a reason why Mwari vari kutendera kuti patangwe patomborambika munhu anogona kurooreka. Ndichitarisa life yaRuth ndichiona kuti vazhinji vanofarira kuti Mwari vakarangarira Ruth akauya kuBethlehem abva kuMoab akaroorwa naBoaz, but the first step hainakidzi. Why? Nekuda kwekuti akaramba. Ende zvinorambisa zvacho zviri tangible zvikonzero for 10 years asina mwana. Saka murume uyu in fact research yawo pamazuva aya inenge yakatozopinda mazuva edu ekuti vanhu vakasava nemwana vari murume nemukadzi vanhu vanonzi kurema mukadzi, because hapanonge paverifyiwa kuti Malon wacho aibereka here. Pangonzi ai vakagara naMalon for 10 years havana mwana saka handigone kumutora. Saka pane pamwe zvokuti zvikonzero zvekutaurwa zvacho hazvina the truth is so concrete nokuti hapana research is so deeper, but zvekutongomurambisa zvakadaro. Uchatozviona kuti paakaroorwa naBoaz akatozova nemwana unovati Ruth waibereka, but pafirst step yekudzitorwa newe akarambirwa kusabereka iye achibereka. Murume uyu research yake ipuwa because anongojaja Ruth wacho kuti hazvitoiti mutori nhaka yangu aizofamba zvakanaka because akagara 10 years aita mwana, saka hazvitoiti mutori ndokubva atobvisa shangu ezisaini kuti aiwa tigone kufamba naye rwendo rwemarriage hazvichaita handi ndokubva azotorwa naBoaz. Saka vazhinji mufaro wedu newangu ndaiva kuti hamana Mwari akamuwanira nyasha ndokubva aroorwa naBoaz. Ndaicelebrata marriage yaRuth
ndichitadza kunyatsoselebhrata chimwe chinhu chiri hidden chandinoda kubuditsa vana vangu. Chinhu chiri hidden chaanofanirwa kuselebhrata mumarriage make ndechekuti zvinoita kuti ndirambwe zviripo, zvinoita kuti ndisadiwe zviripo, zvinoita kuti vanhu vasandifarire zviripo, asi kuna akandifarira. Nokuti Boaz haasi munhu abva kune imwe nyika ari kungonzwa nyaya iri very straight. Zvinhu zvaakatoita research akatoziva kuti akatobva naRuth kuMoabhu ende vakatombororwa namwana nahaana mwana, but ari kusvika pakuti iwo kana usiri kumuda ini ndomuda. Zvakamirwa munhu haisi secret. Uyu atoti I will endanger my estate. Ari kutoti panhau yenhaka ukatora munhu watonyura because haaberekeka uite mwana, nhaka yako inobva yaparara. Saka pane zvikonzero zvatoudzwa mumwe murume, but murume audzwa zvikonzero bva ati kungomuda. Hamusana kusangana namunhu anongodiwa, so unomushauta anodirwei. Hausana kuzviona timbouya muri life. Turi mushati murume unofunga akadyiswa kumari. Ezvinoita mukadzi wacho inooneka uchina so. Pane pachidiwa munhu tsangu. Akauchina ipa panodiwa munhu kuti ngoshati tsana vakakwanira. African culture ine problem kuti ukada munhu wako ndenga wakadyiswa. Hakuna love iriyo. Love cheche ukamudzwa unoda mukadzi wako. Vanoti akagadzirwa. Havadi kuti tide vanhu vedu. Saka tinotonyanya kutoudzana kuchikwata chiri chauri kuti tama wangu ndovaga. Zvinenge hazvibvumirwe. Wamwe wako unozokenyera kuseri kuti akomana mukomana akakuvara. Amene tinoda kuti tigare sei, but uri kuona kuti chikonzero apa chitoripo chiri tangible chakataurwa pamberi pevanhu ende hasi